Yeah. Point 5 Creative Studios. We don't fear noise. We expose them. Gambakwe. Let's talk. You used to speak for the people, now you speak for the check. Selling dreams to the masses while you cashing respect. Every day on your channel, bro, you lying for views. Acting like a freedom fighter, but you working for the crew. Talking big on the mic, but your heart is for hire. Throwing comrades on the buses just to take your numbers higher. CD Nayo Kaya Mabunu, you flipped on the man. Job Sikala, same trick, same scam. You sold out the struggle, you sold out your truth. Turn your platform into propaganda for the youth. You play with people's pain like it's just entertainment, but history gon' remember every fake statement. You move like a journalist, but talk like a spy. Manje tine mashoko ari kubuda nekuna Apostle Chiwenga. Pakaipa pari kupisa. Hanzi tikatarisa munhu wawakavhotera ndo patinoona kuti pfungwa dzako dzakamira sei. Amen. Ameno ikoko, ameno. Yeah. Vamwe vari kuti hanzi it seems like he's attacking the Zimbabweans. Vamwe vari kuti he's attacking Advocate Nelson Chamisa. I don't know kuti iwe unozviona sei. But one thing that I have learned pamazuva apfuura makore apfuura aya, gospel raApostle Chiwenga harisi kuchinja. Pavakangotangira vachirova nemurovero wavo iwowo, aiwa vari kuramba vakadzvanya ipapo. Whether mupolitician wamunoda akaita kunge abhaiza kana kuti akabhaiza vanongorova nemo. Whether mupolitician wamusingade akaita seabhaiza kana kuti abhaiza vanongorova neimomo. Manje hazvishamise kana ndakutoenda kuchechi kwavo, nekuti vari kubata, vari kurova. And even shoko raMwari rinotaura kuti hanzi know the truth and the truth shall set you free. Tofanira kugara tichiziva chokwadi, and chokwadi kuti chiite sei, chitisunungure. Let's jump into the video and hear kuti munhu waMwari vari kuti chii. Saka tikatarisa vari kutitonga vawakavhotera izvezvizvi, tine umbowo hwekusakwana kwepfungwa dzako. Yes. Mubvunzo ndokuti ndidzo here futi dzawakuuya nadzo kuna Mwari. Mazoti mamapikicha ako so wakapfeka t-shirt emusangano hauchatobuda kuwaona iwe muridzi wawo. Koma urazi mapikicha angu paFacebook ida. Muswa 17 gawe. Muri padombo apa. Paepazi mchijamba makakwira murori musoya mtiri kurangarira. Janazi. Iye zvinezvi mabhurirwa amakazoitwa naGanazi. Kana kuona uniform yechisoja so unonzwa kuda kupinda mubathroom kurutsa. Right, inzwai mashoko ari kutaurwa naApostle apa. Musi wa17 takanga tiriko tese including me, I was there also. Tichifara, tichipembera, tichidya ma-ice cream, tichiti nyika yasunungurwa nema-ice cream. Mafotos tinawo, kungoti vamwe vedu hatiposte zvedu, but titori nawo mafotos. Tichifara, nyika yese yaipembera. But hanzi taipembera kutengesa fridge, tichitenga cooler box. Right now, Ghana's vakazopinda second round vakati kia zvisingaite. Zvinezvi vanhu vari kutotya, vari kutotiza, havasi kufara nemurovero uri kuitwa neGhana's. Hanzi ndo pfungwa dzacho here idzodzo dzamuruda kuuya nadzo kuna Ishe Jesu Kristu. Ndizvo here, ndiwo here murovero wacho iwoyo. So ndakati nini, Mwari haadi kuti utambe naye. Kana uchitamba usatambe naMwari. Usaudze vanhu kuti Mwari ndiye andituma.
wozotiza zvinhu zvawaiti zvakatangwa naMwari, wonyorera vanhu tsamba yekuti ndasiyana nazvo zvinhu izvi zvinhu izvi zvadhakwa. zvakambotangwa naMwari. Vanhu voti ndiwo wakanga uchiti Mwari ari mazviri, wakatomboti God is in it, wabuda futi muzvinhu zvaMwari izvi. Woti vanhu vachona havachavimbika, vamwe vanenge vakapiwa mari, vamwe havana. Daumbozorora. Isu toti basa raMwari rinozororwa here nemutoo iwoyo. Usatambe naMwari uchiti Mwari ati mangwana hazvina kunaka. Unokuwadzisa vana. And I want to ask this question carefully, and I don't intend to provoke anyone. Please, people of Zimbabwe, keep this in your hearts. You may insult me as many times as you want. I'm okay with that. How many people died during the CCC days? I know Bishop Tafumane. I still remember Mboneni Ncube. I still remember Tinashe Chitsunge. I still remember More Blessing Ali. These are the names that are in my mind right now. The people who were murdered during the CCC days. My question is, those who started the CCC abandoned it and said, I'm taking a sabbatical. What exactly did those people die for? I'm not accusing anyone. I don't know if you are not sober. It might be your problem. This is a question. Mubvunzo wangu ndokuti More Blessing Ali akafira chii? Tinashe Chitsunge akafira chii? Bishop Tafumane vakafira chii? Mboneni Ncube akafira chii? Because vanhu havakafa madays eCCC, hakusisina CCC. Dai kuri kunzi kwavari vanofonerwa vobvunzwa kunzi ko makafira chii, takaurayiwa taita zvematongerwo enyika, taive vanhu veCCC. Wobva waudzwa kunzi yakavharwa CCC, hakusisina. Zvakwakaitwa kuCCC varidzi vaya vakatozobuda zvepolitics vakati akumbozorora. Vakati politics dzachona there is much toxicity. Noza kana vanhu vakutaura zvinhu zvinonyadzisa vanokanda maziwedzi asingaite. Strategic ambiguity, toxicity. Ewe kana uchitya mashoko unoti vanhu vakadzidza. Hauzvioni kuti vari kutaura zvinhu zvinonyadzisa. Yes. I want to believe that if my brother Nelson Chamisa is going to say something worth listening for the people of Zimbabwe, the first thing he must do is to apologize for the strategic ambiguity strategy. It's normal for a human being to make mistakes. Yes. He may have decided to do it with a clear mind, but honestly speaking, it backfired. A party that does not follow a proper constitution with the proper structures is prone for manipulation, abuse, susceptible also to infiltration. Yes. So the Chabangu project is not something we can fairly, completely blame to the ruling party. As much as we love one another, we must be honest to one another as well. The next thing I want to talk about concerning that matter is that I want to ask Zimbabweans, ordinary Zimbabweans, to realize sometimes it's better to have nothing at all than to try to have something and get your hand chopped off because of that. Because if you sleep with an open an empty stomach tonight, but your body is fit, tomorrow you have a body to use to try and hustle to find food for yourself. Yes. We need to be tired of experimental politics, because the cost of experimental politics is human life. And the one person lost to experimental politics is one too many. Yes. Mashoko makukutu ari kutaurwa apa. It's not only going straight to Advocate Nelson Chamisa, but it's going to akomana vari kumhanya nerevolution. Comrade Geza is one of the people vaitaura kuti ngatipindei mustreet, ngatimachei, vana vopinda mustreets,
vosungwa, politics dzekuzama, politics dzekuedza. Hanzi zvinourayisa vanhu, zvinokuwadzisa vanhu zviri kutaurwa izvi. Ende chichokwadi hakusi kunyepa. Vanhu vakawanda vakafira politics idzi. Vamwe vakabayiwa majekiseni, vamwe vakarohwa vakaita kafira mberi, vamwe vakatsakatika simply because of politics. Vamwe varimo mumajeri right now. But where I want to correct Apostle is we have to blame the ruling party. It's all because of ZANU-PF. Iripo pakumbunyikiza vanhu, iripo pakumbunyikiza kodzero dzevanhu, pakumanikidza vanhu kuti vaide ivo vasisachaide. So chinozongoitika, people they end up being desperate. Pakangomuka munhu, they will all run and say, takwageza, geza revolution is unstoppable, handeina geza. Pakauya mumwe munhu vakutomhanya neiyeye. Ende ukada kutaura kuti akomana marodzi aya haana kunaka aya, vanhu vari kufa kumabridge uko, migwagwa iyi haina kunyatsoita zvakanaka, vana vane nzara, vana vari kuda mabasa. Honai kwaane zvigure for ED, kwaane top soup for ED, ma-H for ED, young women for ED, mawindi for ED. Inzara, and people are desperate for change. Vandozongoona kuti if you cannot beat them, join them. Nyaya yenzara. So who do we blame? We blame the ruling party for failing its people. We blame the government for failing its people. Government iri kukundikana. Hurumende iri kukundikana. The ruling party iri kukundikana. ZANU-PF iri kukundikana. Kuti zvinhu zviende kumberi. Who still remembers the children of More Blessing Ali? Who still calls them to find out if they have something to eat? Especially now that the party is actually water under the bridge. To our brothers who love to toy, why don't we find people to learn from who are more knowledgeable about this idea of politics, so that we can ask them, do you see light in this thing or in this person, before we jump into the truck, into the lorry, and sing political rally songs? Because when we see dead bodies along the road of a political movement, and then it amounts to nothing, we want to understand what convinces people to follow something that is clearly not going anywhere. And why are our people willing to die when there is no clear road that those we are following have actually the destination in their minds? Yeah. I'm saying this because I think we are losing people because they are manipulable, and we do not have enough people to discourage our people to continue to be manipulated. I want to see the sons of a political party at the forefront of a political march for me to believe that he believes what he's doing can bring the results. We don't see you, we don't see your wife, we don't see your adult children whom we know they are now adults. Une mwana akuvhota but kurala hauye. Yes. Ukuda kuti vana vani vauye kurali yako iwe. Mashoko anorwadza, mashoko anogumbura, mashoko anozvimbisa, but ichokwadi chemahara. Ichokwadi chemahara. If you still remember, how many of you still remember the late Morgan Changirai? How many times he was arrested, he was beaten up, leading my demonstrations. He was leading from the front. But vanhu havafanani
I'm not defending anyone, but ndingotaurawo zvangu kuti vanhu havafanane. Ende tikaramba tichiita the same strategy yekuti tungopinda muroad tisina kudzidza, tisina kuoneswa kuti kwatiri kufamba nacho ndiyo here nzira yacho, ndiwo here muroero wacho watiri kufanira kuita, tinongoramba tichisungwa, tinoramba tichirohwa, tinoramba tichityoka, tinoramba tichingofira mahara. Look at Tanzania right now. Vakaita demonstration, vanhu vakafa, vanhu vafa kudaro, akangogadzwa ne98% dzake. Look at Mozambique. Vanhu vakafa, opposition leader akati musabude mumastreet, rambai makadzvanya, vanhu vakangotsakatika. Ruling party yainzi yariga ma-elections iringotonga zvakadaro. So pamwe pacho tinofanira kudzidza, tinofanira kuona kuti murovero uyu kauyu, these people they are not loyal to progress. Havana basa nekuenda mberi kwenyika. They are just there to destroy and to feed them, and they are only concerned about power. Kuti isusu ndo chinhu chedu ichi tiri kuchida, ndo chatiri kufamba nacho ichi. They don't care about kuvaka nyika. They just care about kuti inini nemhuri yangu tadya here, shamwari dzangu dzadya here. Saka pamwe pacho panoda kuchinja strategy, pamwe pacho panoda kuchinja maitiro, tichiona zvinenge zvichiita sei zvichiitika. Ndo nyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje, yandauya nayo kwamuri kuti muzvionere, muzvinzwire mega, kuti mashoko anorwadza kutaurwa, but zviriko ende ndo zvitoripo paground. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.